accidents before, but being here today is not one of them. You are not here by accident. Everything that is happening to you these days is well planned. You may not read it. You may not understand it. But you are right on track. Verse number 33, chapter 11 of the book of Hebrews. Which, of course, is our theme scripture. Let us read the first part together. 1, 2, go. Thank you. You may be seated. Maybe somebody missed it. Can we try it one more time? And make sure you are loud and clear. 1, 2, go. Thank you. Whatever they did it through faith. There is that kind of faith that helps a believer to subdue kingdoms. Subduing kingdoms means taking over kingdoms. I have just few things that I want our people to understand today. The word of God is so powerful. The word of God, it is so powerful. Not because God gave it power, but because the word of God is God himself. There is no God and his word. God is his word, and his word is God. It represents his power because it is himself. As powerful as God is, so is his word. So whenever you sit down and the word of God is about to come to you, appreciate that it is God himself coming to me. When he wants to visit you, what visits you is his word. When you see the word of God coming, when you see the word of God coming, that is the coming of the Lord.
So never doubt that God is present here this morning Saka usambopokana zvako kuti Mwari vari pano here if we mangwanani. have the word of God present. Kana tiine shoko raMwari riri pano. He's about to solve your most critical situation. Aura kuzogadzirisa kurako rine udzamu hwakanyanyisa. For with God nothing is Nekuti kuna impossible. Mwari hakuna zvisingagoneki. When the man was dead Murume wafa for 4 days, mazuva mana. here comes Jesus. Hoyo Jesu. He insisted and he said, woman, Anoramba akatsimbirira pakuti murandakadzi, only believe. tenda chete. If you believe, what you call a funeral today can be turned into the glory of God. Kana uchitenda zvamuri kuti rufu nhasi zvinogona kushandurwa zvive kubwinya kwaMwari. I don't know about you, but as for me, that's subduing kingdoms. Handizivawo zvangu iwewe, asi kwandiri ndokukunda ushe. It's Jesus walking into that funeral environment, NdiJesu ari kusvika parufu apo. and he is supposed to be affected by whatever is happening there. Achifanira kuvhiringidzwa nezviri kuitika ipapo. He is supposed to be changed Ari kufanira kushandurwa by the incident. nechiitiko. But he said, I'm not here to be changed, I'm here to bring change. Asi anoti handisi pano kuti ndishandurwe, ndiri pano kuti ndishandure zvino. And Jesus had to make that decision and say, I'm here to change the situation. Jesu anoita sarudzo iyoyo oti ndiri pano kuti ndishandure mamiriro ezvino. So he said to this young lady, if you believe, Saka anoti kumurandakadzi uyu, ukatenda not tomorrow, kwete mangwana, if you believe today, tenda nhasi. it is today that you will see the glory of God. Nhasi ndiye wauchaona kubwinya kwaMwari. But Jesus is asking this woman to just do something very simple. Believe. Believe. Jesu ari kungoti kumurandakadzi uyu aite chinhu chiri nyore, kutenda. Don't raise your own brother by yourself. Usamutse wega hanzvadzi yako. He's not saying go and fast, start praying for more power so you can raise the dead. He's saying just believe. Haasi kutenda unotsanya nekunamata uwane simba, ari kuti ingotenda chete. Because in life, it's not everything that you are going to do by yourself, for yourself. Nekuti upenyu hausi zvauchazviitira chete iwe. You simply have to have people that you believe in and they will do certain things for you. Unofanira kungova nevanhu vaunotenda vachakuitira zvimwe zvinhu. Only believe. Ingotenda chete. What you can't do but believe there's somebody who can do it for you. Uine zvausingakwanisa asi ingotenda. You can't raise your brother, you can't heal your brother, you can't change his situation. But there is somebody by the name Jesus. If you believe in him today, you will see the glory of the Lord. Haukwanise kumutsa kana kuporesa hanzvadzi yako, asi ukatenda kune uye anonzi Jesu, uchaona kubwinya kwaMwari. He is preaching a totally different gospel, Ane mharidzo yakatosiyana nedzimwe, which to me seemed to be out of context. inoita kunge yakapodza. It's like out of context Inoita kunge yakatopodza. because the situation has taken too long. Nekuti dambudziko ratora nguva yakarebesa. The man can never be raised back to life again. Munhu haachatomutswa kuvakafawo. He's no longer just dead, Haasina kungofa chete, he is now decomposed. asi watoora, He is stinking. waakunhuhwa. The situation is way beyond repair, Mamiriro ezvinhu haachatogadzirika, just like your situation. sezvakaita dambudziko rako. Jesus never came when you wanted him to come. Jesu haana kuuya pawaida kuti auye. He wanted the testimony to be bigger. Aida kuti uchapupu hwacho hukure. Coming on the first day of the funeral Kuuya pazuva rekutanga rerufu would weaken the testimony. zvaiita kuti uchapupu Coming the usasimbe. second day Kuuya zuva repiri would still weaken the testimony. zvaiita kuti uchapupu usasimbe. That is why he never came to rescue you last year.
ndosaka asina kuuya kuzokubatsira gore rakapera or last year but one. kana gore rakapera pamberi apo. But 2018, I see the Lord saying, I visit my people. asi mugore ra2018 ndiri kuona Mwari vachikushanyira. This is the year that you'll have multiple divine godly visitations that you cannot even number. ndo gore rauchashanyirwa nedenga kusvika pakuti haukwanise kuverenga kuti kangani. Now, let me tell you how it is going to happen. rega ndikuudze kuti zvichaitika sei. Be seated. tichore nzvimbo zedu. There are prayers that you did exactly 6 years ago. pane minamato yawakaita makore matanhatu apfuura. And in those prayers, muminamato iyoyo you asked God for something. wakakumbira Mwari chimwe chinhu. Something that you can't even remember today. chinhu chausakwanise kurangarira nhasi. And when you see it happening this year, it will be as if you never prayed for it. ukazoona zvakuitika gore rinozoita sekunge usina kumbozvikumbira. Huh? Maybe you prayed more 3 years ago than you are praying this year. zvichida wakanamata zvakanyanya makore matatu apfuura kudarika zvauri kuita gore rino. But the arrival of God's answers, asi kusvika kwemhinduro dzaMwari. I can tell you this as a man who sees in the spirit, there is a congestion of answers from the Lord to his people. ndiri kuudza izvi semunhu anoona munyika yemweya. You always wanted your husband to come to church. wagara uchida kuti murume wako auye kukereke. You wanted your father to be born again. waida kuti baba vekukubereka And all this while, everything you did never worked. nguva yese zvese zvawakashingairira But when now you are tired, asi waneta kudai. at the last moment when your situation is behind the grave, pakuti dambudziko rako raseri kweguva. here comes the King of Kings. woyo mambo wamadzimambo. Then Jesus came jesu ouya. and he's asking you a question this morning. Where have you placed him? okubvunza mubvunzo mangwanani ano kuti mamuisa kupi. Where is Lazarus? razaro aripi. A man who is not just a prophet, murume wekuti haasi muprofita chete he owns prophets. asi ndiye muridzi wavaprofita. But he's asking you a question as if he can't see, he doesn't know where Lazarus is. asi ari kukubvunza mubvunzo sekunge asiri kuona kuti Lazaro ari Show kupi. me your situation this year. ndiratidze dambudziko rako gore rino. Because he can do it, but he wants you to give him the right. nekuti anogona kuzviita asi arikuda kuti umutendere. He's prophetic. He has the power to raise the dead, muprofita ane simba rekumutsa vakafa but he doesn't know where Lazarus is. asi hazivi kuti lazaro aripi. A prophet, muprofita Jesus. jesu. You think he doesn't know? unofunga kuti haazive? I don't think so. handifunge kudaro. He wants you to participate in your deliverance. anoda kuti ubatiranewo naye pakudzikinurwa kwake. So today, saka nhasi you will have to point your finger chafanira kunongedza munwe wako at your problem padambudziko rako and you say, Jesus, this is my situation. woti jesu heri dambudziko rangu iri. Because he wants you to say something about it. nekuti anoda kuti utaure chimwe chinhu pamusoro pazvo. So where have you placed him? mamuisa kupi? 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 Varume, kokune kumwe kunoiswa vanhu vakafara. Is there any other place for the dead? Where have you placed him? mamuisa kupi? Jesus, you know he's dead. jesu munoziva wafa. He can't be in a hotel. hazvigona kuti anzi ari kuhotera. He can't be in a sauna. hazvigona kuti He can't be in a gym. hazvigone kuti anzi ari kujima. There's only one place. He's in the grave. ari kuguva But chete. why is Jesus asking you a question this morning as if he doesn't know what you have gone through? sei jesu ari kukubvunza mubvunzo kunge asiri kuziva He wants you today to give him a permission and you say, Jesus, 2018, deal with my situation. ari kuda kuti iwe nhasi umupe mvumo kuti jesu gore ra2018 gadzirisai nhau yangu. Don't wait, sit there and say, he knows what I'm going through.
usamirire wakangogara ipapo uchiti anoziva zvandiri No, he's kuita. asking you a question. Where is the situation? Ari kukubvunza mubvunzo, dambudziko racho riripi? You tell Jesus, don't hide this. He knows your feelings. He knows you are crazy inside here. Udza Jesu anoziva kuti hadzina kunyasa mushe mukati. Don't pretend to be a gentleman, to be a sweet lady here. He knows you. He understands your emotion. Usanyepere kuzvibata, You anokuziva. tell him, Jesus, I don't like this situation here. Muudze kuti Jesu handifaniri dambudziko riri pano. And I know you can do something about it. Ndinoziva mune zvamunokwanisa kuita nezvazvo. And what was once a funeral turned into the glory of God. Anga ari mariro akashandurwa akava kubwinya kwaMwari. This is why I'm amazed at this God that we serve. Ndosaka ndichishamiswa naMwari watinonamata. Be seated. Titore nzvimbo dzedu. I'm amazed at how he takes his time coming. Ndinoshamisika kuti anonyatsotora nguva yake mukuuya. There are times when you want God to hurry Pane nguva dzanoda kuti Mwari vachimbidze because you feel like you are drowning. nekuti unonzwa sekunge uri kunyura. Sometimes you diagnose yourself and you say, I have just 2 days left to live. Dzimwe nguva unozviongorora woti ndasara namazuva maviri chete kuti ndirarame. And because of your own assessment, you would want God to be in a hurry. Nekuda kweongororo yako unenge uchida kuti Mwari vachimbidze. But if you look at how he is coming, he's too slow. Asi ukatarisa kuti ari kuuya sei, ane chinono. You know, the reason why God should hurry Chikonzero Mwari achifanira kuchimbidza is only when he cannot do anything with the worst case scenario. ndokunge asingagoni kuzogadzirisa kana zvichinge That's the zvaenderera. only thing that makes all of us hurry. Ndo chete zvinoita kuti tese isusu tichimbidze. That's the only reason why we hurry. Ndo chikonzero chete chichimbidza. That's the only reason why people hurry. Ndo chikonzero chete vanhu vachimanya. If you're going for an interview Kana uchienda kuinterview, and you know it's 8 o'clock in the morning, uchiziva kuti 8 nguva dzamangwanani, and it's around 8:15 or maybe 7:45, zvichida nguva dzasvika pana 7:45, and you're driving from here to town, uchityaira kubva kuno uchienda kudhorobha. and obviously you have to expect a congestion. Ufanira kutotarisa kuti mumugwagwa mune makazara. If you're rushing to the airport and you're late, always expect a truck full of bricks, Kana uchimhanyira kunhandare yendege wanonoka, gara wakatarisira kusangana nerori yezvidhina. and throughout the way Munzira yose you are not comfortable, and the way you are driving is not your usual way of driving. hauna kugadzikana katyairiro kacho hakasiriko kako kemazuva ese. Because you know, if I can't be there by 8, Tunenge uchiziva kuti ndikatadza kusvika nenguva za8 I've lost the job. ndarasikirwa nebasa. Because after 8, there is nothing else that you can do. Nekuti mushure menguva za8 hakusisina chimwe chaungaita. So if Jesus was only the healer and not the resurrector, Saka dai Jesu aiva muporesi chete asiri mumutsi he was wakafa, supposed to hurry aifanira kuchimbidza and be there before 8 o'clock. osvika nguva za8 zisati dzakwana. Because right after 8 o'clock, it is no longer a disease, it is death. Nekuti mushure ma8 hachisiri chirwere hwarufu. But what makes Jesus walk Asi chichita kuti Jesu afa and not run? arege kumhanya. He knows whatever happens before 8 Anoziva kuti zvinenge zvaitika 8 zisati dzakwana cannot compromise my power. I can still do anything after 8 o'clock. hazvibati simba rangu ndinokwanisa. Whether the man is sick or the man is dead, Ngatiti munhu ari kurwara kana kuti wafa. he's not afraid that maybe something may happen and he can't do anything about it. That's why God seemed to be very slow with you. Haasi kutya kuti nguva za8 dzikapfuura ndendisakwanise kuita chimwe chinhu. But if you can't even see him coming, because some of you may say, slow.
according to me, he's not even coming. Asi kana usingakwanisi kumuona achiuya nekuti vamwe mungati mutaura zvenyu zvekunonoka, inini handisitomboona achiuya. Sometimes when he's coming, Dzimwe nguva kana achiuya, he doesn't send you a letter to say, I'm now coming. haakunyorere tsamba kuti ndaakuuya. He may send you a messenger by the name prophet. Anogona kutumira nhume ine zita kuti prophet. And prophets throughout the Bible, Vaprofita mubhaibheri rose, their main responsibility was to announce the coming of the Lord. basa ravo guru raiva rekushambadza kuuya kwaShe. From Old Testament, Kubva kutestamende yakare, for Jesus, our Lord, our God, to be born. For him to be born, kuti Jesu Ishe wedu naMwari wedu abarwe, there was need for prophecy that covered that. paifanira kuva nezviprofita zvaitaura nezvazvo. Jesus, Jesu, God, Mwari, to come here, kuuya pano to be born kuti aberekwe on his own earth. panyika yake ino. There was need for a prophet to have said that. Zvaida kuti muprofita ange ataura nezvazvo. And when the king heard that there is a king who is born, Mambo paakanzwa kuti kuna mambo waberekwa, he called all of his intelligent people wakadana vachenjeri vake vose, and he said to them, find out, akati kwavari, tsvakai, I hear there is a king who is born. ndanzwa kuti kuna mambo waberekwa, Born a king. berekwa ari mambo. This one will not become the next president after election. Uyo amirire sarudzo uyu kuti azova mutungamiri. He's born a king. Akatobarwa ari mambo. Because kings are not voted into power. Kuti madzimambo haavhoterwe, Kings are born kings. madzimambo aangoberekwa ari madzimambo. That is why when you are born again, Ndosaka kana wazvarwa patsva, you are born into authority and into power. waberekerwa musimba nechikuriri. There is nothing that people can do to you, Hakuna vanhu zvavangaite kwauri, either to put you into power or to remove you from power, because you are born into power, born into the kingdom. kuisa musimba kana kubvisa musimba, nekuti waberekerwa musimba. The kingdom of God is your territory. You are born, you are a citizen of the kingdom of God. Mambo waMwari ndo nharaunda yako, waberekerwa imomo. Are you following this? Uri kuzvibata here izvi? Now let me say something here very important. Rega nditaure chimwe chinhu chakakosha pano. Before God created people, Mwari asati asika vanhu, he created places. wakasika nzvimbo. So physically, places are older than all of you. Pane zvinooneka nzvimbo dzakakura kudarika vanhu vose. Follow this. Bata pana. He created, because we are talking about territorial dominance, Tiri kutaura zvechikuriri munharaunda, which means your dominion and influence is confined within certain territories. zvoreva kuti chikuriri chako chiri kubata mune imwe nharaunda. And if you move out of your territory, outside it, you may be dominated by something else that owns that territory. Ukabuda kunze kwenharaunda yako unogona kukurirwawo nechimwe chinotonga kunharaunda And iyoyo. ndimi vashona makati, mwana washe muranda kupi kumwe, ndizvo ndoshona ari mwana wani washe, but onoitira muranda kupi kumwe, which means he has got his own place of dominance. Zvinoreva kuti ane nharaunda yake yaane chikuriri. And those boundaries are supposed to be clearly marked. Wonyazoziva kuti uyu ndo muganhu wangu, ndingangobuda panapa ndotsvairo. And when you are within that place that God gave to you, Kana uri munzvimbo iyoyo yawakapiwa naMwari, go to sleep. enda unorara zvako. There is nothing, listen to me. Nditeerere,
when God gives you a place, there is a man in the Bible who was given a mandate by God to build the temple. Pane murume mubhaibheri wakapiwa basa naMwari kuti And he was busy building the walls of Jerusalem. achivaka rusvingo rweJerusarema. And the enemies did everything to stop him, and they couldn't. Vavengi vakaedza nepese pavanogona. And there was one plan left. Ndokubva kwasara zano rimwe chete. They said to him, they sent him a letter and they said, we want you to come down to the valley of honor. Vakamutumira tsamba vakati, uya, come here, let's sit, let's talk, let's discuss uya kuno tigare tikurukure over this matter. pamusoro penhau. So what they wanted was for him to leave his place of dominance. Chavaida ndechekuti abve munharaunda yake yechikuru. So they were inviting him into valley places where they dominate themselves, dark places. Saka vaimudana kumapani kwavanotonga ivo, nzvimbo dzerima. They said, They said to him, leave that place, come to this valley. And you will never make it." andite mistake here. And he said, I'll never make that mistake. And I mean nyaya mina agenda uyainayo ndimi nema minutes acho uyainawo kuno. If you have an agenda, come up here. When you are within your space, you are too powerful. The devil knows that. Okay. I want to show you something. There are two boys in the Bible, Cain and Abel. Mumwe anochengeta makwai nembudzi nehuku nematoki pamba. One is a keeper of flocks. Mumwe aneminda. One plows the field. Anorima. He's a farmer of crops. Ndewe msango. And when Cain was angry, Cain agumbuka, and he wanted to destroy his own brother, achida kuparadza muning'ina wake, haana kuuya kudanga rembudzi. He did not come to the goat pen. Because as long as Abel ari kumatanga, ane influence over that territory. Because as long as Abel is within the goat pens and the crows, he has influence there. Bhaibheri rangu rinondiudza kuti wakanoti kumuning'ina wake handei kumunda handei kusango. My Bible tells me he told his brother, let's go to the field. Haufiri muterritory yako. You won't die in your territory. You only die when you leave your place of dominance and you enter their territory. So I'm saying, don't talk like them, don't act like them, because that's their territory, that's not your territory. So wakatorwa akaendwa naye kuarea yemuvengi. So he was taken into the territory of the enemy. And he left his own territory. Hear this. In his ways. He created place before he created you. So this is where the revelation is now. Get it? But the place was there even before you were formed physically. Why? Say. Because if you were created before your place, where was he going to place you? You have no right to be created. What gives you a right to be created is the presence of your place already available before you are formed, before you are created. So you can't be on earth and be a vagabond.
hazvigoni kuti uve panyika usina pekugara. Haugoni kuve pano ugoti handina nzvimbo. You cannot be here and not have a place. Iyo nzvimbo yakatangira iwe. Actually, it was the place crying for your creation. Nzvimbo ndo yaitochemera kusikwa kwako iwe. Asking God for somebody who can occupy it. Ichikumbira Mwari munhu angagare mairi. Pagoshaya kanzvimbo. You mean Pagoshaya ndima yako. you can't have your own space. Ugosikwa. Being created. Wondeya panyika kunderereka panyika panapa kusvika wakachembera kusvika wakafa. And you roam the face of the earth until you get old, until you die. Ugodzokera pamberi paMwari unoti yangu nzvimbo ndakaishaya. And you go before the Lord and you say, I could not find a place of my own. Anokuti wakasikwa sei kusina nzvimbo yako. He'll ask you, how were you created without your own Nekuti place? nzvimbo ndo dzakachemera kuti vanhu ngavachigadzirwa taapo. Because it is the places that cried out for inhabitants. So there is your space on earth. Saka pane nzvimbo yako Sapushwa panyika. kusundwa nevanhu kutarisirwa pasi. There is a space for you and on earth. Don't allow yourself to be pushed around. Pane nzvimbo yako So panyika. haizi nyaya yekuramba wakangozviti wakangoti kunun'unu wakangotarisa pasi vachingokupusha ewa udza asikana panyika pano ndepedu tese tinogara pano tinokwana dzikamai Earth belongs to us all. dzikamai. Take it easy. We can all fit. I may not be in my space today, Ndinogona kunge ndisiri panzvimbo yangu nhasi, but I'm on my way to my space. asi ndiri kuenda panzvimbo yangu. Nzvimbo ine nyaya. Nzvimbo There ine is nyaya. something about places. Pauri nhasa hazvina mhosva wapapedza 17 years uripo. Where you are today, no matter you've been there for 17 years, Handizvo zvinopaita pako. it is not what qualifies that place to be yours. Haizi nguva yareba uripo. You don't judge that by the time you've spent there. Variko vane malandlord vane moyo murefu. They are patient landlords. Unogona kusainisa 10-year lease. Kuti for 10 years gara pano. You can have a 10-year lease. Kusvika nevana vakazvarirwapo havazvizive kuti hapasi pedu. To a point where the children that have been born in that place do not Handisi even know kutaura nyaya that yekurenda, they ndiri don't kutaura know. nyaya yekugarisa musituation. Hazvireve kuti ndo mako imomo. We are talking about staying too long in a situation. It does not mean that's your permanent situation. Being there for that long does not make that place your place. Kuva panzvimbo iyoyo kwenguva yakareba zvireve kuti nzvimbo iyoyo ndo yako. Be seated. Titore nzvimbo dzedu. In fact, according to what I've seen, Maringe nezvandakaona, we are all born in wrong places. takaberekerwa tose munzvimbo dzisiridzo. There are children that were born in Egypt by the Hebrews who are not Egyptians. Kune vana vechihebheru vakaberekerwa Ijipita, vasiri vaIjipita. Born where? Vachiberekerwa kupi? Born where? Vachiberekerwa kupi? By who? Nani? But they were not. Asi vanga vasiri vaIjipita. Imagine what Jesus said. Jesus said, they are on earth, but they are not of the earth. Jesu anoti vari panyika asi havasi senyika ino. So he's telling you that we are all born in wrong places. Saka ari kukuudza kuti takaberekerwa munzvimbo dzisiridzo. You can be born in a poor family, Unogona kuberekerwa mumhuri ine urombo, maybe surrounded by non-believers and murderers. ukakomberedzwa navasingatendi nemhondi. All of your relatives are crooked. Hama dzako dzose hapana wakatwasuka.
That does not make you an Egyptian. hazvikuite kuti uve weIjipita izvozvo. Hello? Uriko here? So when you are born in a place, the next thing is to start discovering your God-given space. Ukaberekerwa munzvimbo, chinotevera chacho kutanga kutsvaka kuti nzvimbo yako yawakapiwa naMwari ndeipi. And before you know the actual place, what comes first is waziva nzvimbo chaiyo, the discomfort that you experience in a wrong space. chinotanga kuya kusagadzikana kwaunonzwa munzvimbo isiriyo. Something tells you, I don't belong here. Pane chinokuudza kuti handisiwe pano. And from that feeling, the journey begins. Paunotanga kunzwa izvozvo, rwendo rwatotanga. Inside of you, when God created you, there was an anointing Mauri, Mwari paakakusika maiva nezodzo for migration. rekutama. Kune vanotonzi ma-immigration officers. There are people that are called immigration officers Vanotambiriswa panyika kubatsira vanhu kufamba. that are paid to help travelers. Nekuti vanhu vachisikwa naMwari makaiswa kufamba mavari. Because God placed a nomadic So izvo kufunga kuti unofira pawakatangira, that's a lie. Takasikirwa matiri mune chinoita kuti tifambe. Patanga tiri gore rakapera, handipo patinotsakatikira gore rineri. Tiri vanhu vanofamba. There is an anointing for mobility. So your problem is not permanent, it's not forever. Saka nzvimbo yako haisiri yako nekusingaperi. When you begin to migrate, you come across people like us, tinodinda. My passport kuti Paunotanga kufamba vanhu vakaita sesu who stamp the passports. kana nyika zvayo nokupusa kwayakaita ichigadza maofficers vanobatsira vanhu kufamba nokubuda munyika. If this physical realm appoints immigration officers, Denga ndoroshaya. you tell me heaven cannot help. Iwe kana wangoda kubva panzvimbo yawakurira unouya If you want to migrate from the place in which togadzira mapepers. you come and then we sort out the papers. You don't belong in one place. Hausi wenzvimbo imwe chete. Utsari padhuze nekuti iwe unobuda chete ibvapewe. Tell your neighbor you'll migrate from that place. Aiwa. Unobuda panobudika ipapa. You will migrate from that place. Be seated. Be seated. Titore nzvimbo dzedu. Be seated. So moving from one place to another place, Saka kubva pane imwe nzvimbo uchienda pane imwe, there is need for authorization. zvinoda mvumo. Ukabuda zvisina mvumo yomunhu, If you exit without authorization, vanokupa zita. they'll give you a name. Kuti unoita sei border, unorijamba. That you're like a border jumper. So you can be in that country Saka unogona kuva munyika iyoyo for as long as you want, but you make sure you hide yourself sekuti ugare imomo unotozvivanza because you are not authorized to occupy that space. nekuti hauna mvumo wekugara panzvimbo iyoyo. But when you have gone through the customs and the immigration centers, Asi kana wapinda zviri pamutemo, you get into that territory, you relax, you know, I'm authorized by God to be here. unopinda munharaunda iyo wonyatsodzikama uchiziva kuti ndakatenderwa naMwari kuti ndive pano. I'm not saying the devil will not touch you. Handisi kuti wakaipa haakubate, I'm not saying he will not try you. handisi kuti haakuedze, But authorities will protect you. asi vatungamiriri vanokuchengetedza.
So if I'm in a foreign land authorized to be there by the local authorities, Saka kana ndiri kunyika yandisina kuberekerwa ndatenderwa kuti ndiveko and I'm harassed in that territory, I have a right to go and report kumapurisa eikoko andifanire kumusha eikoko ndine right yokuprotect. You allowed me to be here and I have a right to access your security. I need help. ndinoenda kunomangara kumapurisa ikoko ndoti makanditendera kuva kuno ndashungurudzwa. So given right by God to be in the kingdom of God. Saka takapiwa mvumo naMwari kuti tive If muumambo anything waMwari. goes wrong with you, Kana pakawana chinovhiringidzika newe, as a child of God, you have a right to stop any angel. What imi? Pane nyaya yakati iri panapa. semwana waMwari une mvumo yekumisa cheropi zvake mutumwa, and you say there is an issue here. Chero akati handiziwe hondo ndiriwe matsamba nekuti no imi ndimunozivana ikoko ndati I'm in your country handizive kuti mupurisa ndeupi, guard ndeupi, cooking handizive mauniform yenyu. Even if he says I'm not an angel of But war, in I'm this not space documented. that you authorized me to be, I have a situation. I demand help from you, Asi protection munharaunda from you. yamakandigadzai ndine dambudziko ndinoda rubatsiro kubva kwamuri. So you have a right to place a demand and say, God, I need your help here today. Saka une kodzero yekuudza Mwari kuti ndinoda rubatsiro rwenyu pano nhasi, Because I'm in the kingdom of God nekuti ndiri muumambo waMwari, with permission to be here. ndine mvumo yekuva pano, With permission to be here. ndine mvumo yekuva pano, With permission to be here. ndine mvumo yekuva pano. I'm saying this because some of you might think, is this necessary what he's saying? Maybe this is why most of your prayers are not really prayers. Ndiri kutaura izvi, mumwe angabvunze kuti This is the confidence that you lack when you are praying. ndokuzvimisikidza kwaunoshaya kana uchinamata kwakadaiwo. The way you pray, you sound like you don't have a right. Manamatiro ako unoita kunge usina kodzero. That is why 30 minutes you are busy confessing. Ndochikonzero maminitsi 30 uri kureurura. Before you ask for anything, you are busy 30 minutes in prayer confessing your sins. Usati wakumbira Mwari chinhu, maminitsi 30 uri kureurura zvivi zvako. Hear this from me, you are wasting your time. Zvinzwe kubva kwandiri, kutambisa nguva yako. Because after one confession, when you feel like now I'm ready to ask, you remember another thing and say, manje ichi ndakatanga kukumbira ichi. You even meditate and you ponder and you ask the Holy Spirit to remind you of the things that he even forgot himself. And the Holy Spirit is wondering, what is this guy talking about? Saka unoramba wangu pakureurura uchitokumbira Mweya Mutsvene kuti vakurangaridze zvivi zvako. Most children of God are so miserable, and yet in the kingdom of God. Vana vaMwari vazhinji vakabatikana asi vari muumambo hwaMwari. Saka unofunga kuti zvawareurura chete ndo zvaunoregererwa. So do you think that only the sins that you confess are the ones that you'll be forgiven of? Bhaibheri anosiyana. So you're telling me kuti kana paine chivi chausina kuzoreurura denga upindi. Are you trying to say if there is an unconfessed sin, you will not enter heaven? Iwe ufunga kuti Jesu pane paachadzoka wareurura zvese. Uri kufunga kuti pane day rekuti izvo zvakanzi akudzoka right now. Are you telling me there will ever be a time when you will have confessed everything? If Jesus was to come back today, Tsano hazvina kudaro. my brother-in-law, it is not such. Salvation is not that complicated. Anytime Jesus comes back, achakuwanikidza uine dzawapara dzausati wataura nezvadzo muprayer. At any point, Jesus akadzoka, he will still find you with some unconfessed sin. Wotoona rapture ichikusumuka kuti neni ndakusumuka ndaitwa sei pana. You'll find Wazvishaira yourself paso. being raptured. Why? Nekuti ropa rake Bible hariti rakatisuka, it cleanses us. Because the Bible does not say his blood washed us. It says rinotigeza, rinotishamba. Uri kuita ngokurarama upenyu hwemunhu irigini inonzi chiko yana mai yamunoshandisa kusukisa kwachisa hembe.
washing machine. Ndoma muri kurorera naimo muchiita zvese muchibika zvese muri kugara uri kungospinwa so every day. Changonamira chikubva chagezwa ne blood because wakapinda mukingdom. Wakapinda mukingdom. You are like somebody that is living a life in a washing machine. You are continuously being cleansed. No, we are in the kingdom of God. We are not being stained outside and I'm saying this because most of you have lost confidence. Okay, even the way of salvation, doctrine hakuna salvation which is supposed to be the very simplest doctrine. When I was salvation in OSA. If you confess the Lord Jesus, you shall be saved. Hapana sin. Let's be seated. When a person comes here, in 3 seconds, if he confesses the Lord Jesus, opens his mouth, and none of his sins, if he confesses Jesus, your Bible, my Bible tells me he shall be saved. Maybe I'm going to help somebody here today. So that you understand God has not thrown you away just because of something that you did wrong. He's ready to show you that as long as you do this in my kingdom, you have a right to my protection. So the devil cannot destroy your children simply because you got pregnant before wedding and now you're expecting that child to die because the child is under a curse. Confidence. Children of God have confidence. Are you getting me well? And it's prophetic. I'm saying this and it is prophetic. It's coming. There is something coming from people's spirits which is hitting me here as a prophet. And I'm converting it into the right message and brings it back to you. I know what I'm saying right now. Nothing qualifies you to be in that position. No. No. Maybe you are there today in that place because of a wrong decision. That's true. But what if I make the right decision today? If I'm here, if you are there in your place today, if you are there because of a wrong decision, can you also not be there because of another new decision? If you are there because of a wrong decision, you'll exit that place because of a right decision. So you can look at yourself and be confident that I can still make things right. Not because God is going to forgive me, He has already forgiven me. Be confident. Be confident. Be confident. Tell your neighbor, God wants to talk to you. God wants to use you. Yes. Okay. So if you say, but I think, Prophet, the devil has used me so much. Okay. If the devil has used you that much,
kana wakaipa akakushandisa zvakanyanya, is it not proof that you have potential to be used? hausi munongedzo here wekuti unokwanisa kushandiswa? Is it not because when God formed you, hachisi chikonzero here chekuti Mwari pakamusika, God placed something within you that the devil was the first person to discover it before yourself? Mwari wakaisa chimwe chinhu mauri, wakaipa akatanga kuziva iwe usati waziva zvakaiswa mauri. Jesu anoti iwe mukadzi ndipo mvura. Jesus says, woman, can I have water? Zvikanzi handina chekucheresa. And the woman says, I have no vessel with Kanzi me. dai waiziva ari kutaura newe. Jesus says, if only you knew who. Because yaive talks to you. mvura yaikumbira mvura. Because it was water that was asking for water. Zvikanzi asikana kunyima kwenyu kwamunoita muchechi uku kusaziva aikumbira. Ndozvaaingotaura bedzi paipa And kuti Jesus kusaziva. was saying, you are stingy because you don't know who is asking of you. Manyimira ako aya hakuzi kuti unonyima kusaziva ignorance. The way you withhold, it is because of ignorance. Tatopedza nhasi semoni iyoyo haidi mangwana kana pamwe. Ukangoshanyira friend yako If you visit your friend, vari two couple vakakunyima chikafu, you visit your friends, a couple, and they don't give you something haizi to nyaya eat. bedzi yekuti havana kana kuti vanonyima havazive It's ari not a question kuvakumbira. of them not having or that they Because are stingy, but iwewe they unofamba don't know. naMwari, abikira iwe abikira Mwari. Because you move with God, whoever serves you food has served God food. Alright, ndikaimbokupa imwe example. Let me give you another example. Iwe uri kuti pamwe ndamutsvene stereki pamwe ndapedza zvese zviri kudiwa izvi then ndakurepresenta Mwari mushe. Iye Jesu anoti ndanga ndiri kujera muna uya uzondoona. Remember, Jesus says, I was in prison and you came not to see me. Achirepresentwa nemhondi. Being represented by a murderer. Zvaisingazive iyo. Iye kuti kana ndazotendeuka ndaregererwa ndakurepresenta Jesu ari kuti pandanga ndiri kujeri hamuna kuuya kuzondiona. Achiti anogona kurepresentwa naari mujeri akapara mhosva. This man Koti is iwewe. waiting to be born again before he can represent Jesus. But Jesus is already telling us here that Ari kuti dai even murderers, pamaida kundiona pai mungadai makauya kuchipatara. you should have come to the hospital. Pakomana ndiani anoenda kuchipatara kuvhizite kunoona Jesu Mwari anorwara. Who will go to the hospital to visit a sick So God? Jesus is saying the weakest people that you met in your life, Jesu ari kuti vatera vamakasangana navo muupenyu hwenyu, some of them were representing me. vamwe vavo The vaimirira weakest people. vatera vamakasangana navo. Iwe uri panapa una confidence yekuti unomumiririra. And yet you are here and lack the confidence that you can stand for God. So ngapave nevanhu vachabvunzwa naShe kuti ndakauya kumba kwako ukasandibikira kuchirehwa iwe kuti ndiwe wakaenda kumba kwavo. May it be at some point that God will say to some people, I came to your house and you did not Vhesi serve me iyoyo food. ndo iritofanira kutiudza kupusa kwakaita munhu. Vhesi iyoyi ndo iritotiudza kuti munhu akapusa nhasi akapusa mangwana kusvika pamberi pechigaro chaMwari anosvika akadi akapusa. Achiudzwa naMwari kuti mari kana waipa uyo wapaini pawakanyima uyo wakanyima ini. That verse is pointing to the foolishness of people, where they'll get to the. Panonetsa kana Before God utsanangura. and- Hamubva pagona panonetsa. Panonetsa. It's a difficult one. Vese panyika vaiti musi wandinomuwana Mwari ndomubereka kumusana. Everybody on earth was saying, the day I find God, I'll carry him on my back. Iye achati pawakandoona ukagodii kundibereka. And he will ask them, when you saw me, why did you not carry me on your back? Nyamba chaifanira kuitirwa Mwari chaifanira kuitirwa iwe. And yet the things that were supposed to be done for God were supposed to be done for you. But because they've been blinded by religion, vanofunga kuti Mwari achauya iye mbune. Asi nekuda kwekuti vakafukidzwa nechinamato, they think God himself will appear to them. Oti And he will say, yanguva yeoffering. it is time for offering. Kuna zvakadaro. Ukaverenga Bhaibheri
rinondidzidzisa kuti My Bible, I don't know about yours, teaches me that Mwari achiudza Moses God telling Moses about mapriests vana Aaron nevana vake. about the priest Aaron and his children. Zvikanzi naMwari, I have given them right to access my tithe. And God says, ndavapa mvumo yekuti vadye chegumi changu. Because of the anointing upon them, Nekuda kwezodzo riri pavari, 10% has now become their inheritance, but it is mine. chegumi yava nhaka yavo asi ndechangu. Saka musi wandinochifunga kuchidya chegumi, ndinosakadzira Aaron nevana vake. So when I think of consuming tithe, I send Aaron and his children. That is why maybe there are other men of God vanozvitaurawo but ndofunga kuti area yo pamwe ndonga ndindeke zvangu. Pakunyatsodoma pachena kuti yamandipa nhasi ndiri kunoidya. I don't know if there are many men of God that come out in the open like I do to say, this that you have given me, I'm going to consume it. Yamusina kuisa zita ine chachimwe kana project enda ku project mundoona project ichitofamba. But mukauya mukati hey blessed jakati hey what kutokonyadzo mai kuti honai vanhu. But if you have programs aimed at me, Vatipa kuti tidii. I'll say to my wife, look at these people. They've given us so that what? Hazvitaurike zvumachechu inotorwa kabisira. Most men of God don't come out in the open. Nevakazvinyarara hakuna asiri kutora. Even those that are quiet about it, they are still consuming it. Nehurumende iri kutora. Even the government is taking. Hello. Are you there? That's why demoni chero rikanzi ranetsa sei pakanzi pauya svikiro rakadii jamba pana. Ringadaro ndatoenda kumba kwaro inini. This is why the most troublesome demon, when it Because comes before my presence. if you see the way I minister, even at Life Haven, I always make an announcement. Could I occupy this space here? Demoni rinotoudzwa ndava kune vaenzi vasingazvizive vakakura havana kurerwa zvakanaka havazvizive. You have to announce that to the demons. Demoni rinotoudzwa kumba uchinopinda nhasi wabva kuti this space ndeyangu ini nemukadzi wangu ine vana vangu vaviri avo. You tell it that this is my space. It belongs to me. Usanyarara uchifunga kuti demoni richadzidza. Satani haana nguva yemalectures haatraine mademoni ake. Tell those demons this is my space. Udza madhimoni iwaya kuti nzvimbo yangu ino. Hello. Uriko here? So kana nzvimbo dzakagadzirwa ndisati ndagadzirwa kureva kuti kwanga kuine nzvimbo yangu kare ndisati ndavapo. So if places were made before I was created, it means there was a place that belonged to me. Chandinowira kuchechi kuya kuzobatsirwa nomunhu waMwari kuwanawo nzvimbo yangu. The reason I come to church is so that the men of God can help me to get. Saka ndoda kuti men of God kana achitaura ngaandipewo confidence ndizive kuti iriko nyika yacho kuriko kunosvikika. I want the men of God to give me confidence. I need inspiration from the men of God. I need an anointing from the men. I need impartation. I need direction from the men of God. I want a man of God who can tell me you can still make it again. Hautsakatikire pauri nhasi apa. You won't perish where you are today. Huh? Saka zvinzwa uri kwauri ipapo musituation yako kuti no, Feel it as you are in your situation. I'm not comfortable here. When you feel that, it is a message from God. That feeling.
Zvauri kunzwa izvozvo. That feeling is not here. Zvauri kunzwa izvozvo hazvisi munzeve. You don't hear it, you feel it. Hauzvinzwe munzeve, unozvinzwa panyama. It's God talking to you that you no longer belong in that place. NdiMwari ari kukuudza kuti hausisiko kunzvimbo iyoyo. You need to move. Unofanira kuti ufambe. Rakauya word from God one day, Israel yagarisa zvakanzi naMwari magarisa pagomo pana. naMwari. A word came from the Lord when Israel had stayed on top of the mountain, and God said, "You have been here too long." But iye ndiye angakamisa gora parisiri kufamba. But it is the one, he is the one that had caused the cloud to be stationary. Izvi zvaMwari zvinondibondinetsawo dzimwe nguva. Mavharirwo aunongoitwa iwayo zvinombondivhara. God's things confuse me sometimes, the same way that they confuse you. Vaiti gore rikafamba vofambawo, rikamira ivo vomirawo. They would, whenever the cloud moves, then they would move. Vabva varamira. But the cloud stood, Ivo nomva vamira. and they stood. Varamira ivo vakaramba vakamira. Rikaramba Stood vakamira and ivo they vakaramba stood. vakamira. Stood and they stood. Mwari mbauya achipopota. And then God was not pleased. Zvakanzi magarisa vana. And he said, "You have stayed here too long." Ari kuti kudii? Ari kuti vanangu. What is he saying? He's saying, "My children, Zvimwe zvinhu ndipushewo kana. for some of these things, push me." Kunongoramba wakangomira kuti Mwari kana akuda, Mwari kana gore rake rako. Doesn't have to Tange. if God will. Denhai. Stay me. Fambisai gore. Cause the cloud to move. Uchinyasonzwa kuti pamwe nguva isati yakwana but woti aiwa why next year rino gore ngarifambe. Even when you feel it is not yet time, unozvibvunza kuti sei. Sa une power ndava atiti gore mushona tikungoreva 2018 ndo amuti gore. Rikamira kuti ndiri kasafamba iwe famba. Whenever we talk of the cloud, we are talking of this year 2018. Ndava Mwari vari kuti wagarisa panzvimbo iyoyo kwenguva yakareba. Because God is saying you have stayed in this place for too long. Tozvinzwa kuti mumwe munhu ari kutama chako ipapa. I'm feeling it that somebody is migrating. Kutama chaiko, kutama. Migration. Zvinganonoke zvazvo. It may delay. Pachandoziva kuti kutama kunotora nguva. What I know is it takes a while to migrate. Nemotokari dzinoshandiswa kutama. Even the kind of vehicles that you use to shift. Hatuzi twenyutu. It's not these ordinary passenger cars. Kunoya maboy sky ane masteering neengine. Panapa nekokoko. You'll find big vans richinge richahaka tambo dzemagetsi. threatening to bring down the pylons. Rakaloda imba yese. It is loading the whole house. Haimhanyi chikatama kona nekuti maspeed kuti hakuzi kutama kuye kuye. Doesn't rush through and cut corners. Kana wakutama zvine kachinono mukati. If you are migrating, the pace is slow. Ha, tiri kufamba here nhasi pana, but ukacheka panze uchaona kuti mitsetse yemutara ye inenge ichidi ichifamba. Zviri kunonoka hazvo asi pananga ndiri pasiyana. You wonder if you are moving, but if you look outside, you Vari can see the kuseka car zvavo, markings going but behind. tiri kufamba. We are moving. Tiri kufamba. We are moving. Zvingatore time asi vachanzwa chete kuti akasvika. It may take time, but eventually they will hear that he arrived. Oh. Kutenda Mwari nepauri hakuzi kupafarira. Thanking God because of where you are does not mean you are pleased with where you are. Zvakafanana nemwana akapasa one subject. Unotenda Mwari. If your child passes a subject, you thank God. Asi hautende Mwari achinzwa mwana iye. But you don't thank God in the presence of that child. Ndava akafunga kuti ndizvo anopama mafuta. Because if they come to believe that you are happy, they'll do it again. Kutenda Mwari nepatiri azvireve kuti taperera pano. Thanking God because where we are does not mean we have arrived at our final destination.
So ukanzwa kuti pandaberekerwa hapaziripo. If you feel that my birthplace is not my destiny. This is a prophecy to somebody here. Chiprofita kune mwe munhu ichi. You know, like a premature baby. Mwana anobarwa nguva yake isati yasvika. The child is born into one environment. Mwana anoberekerwa mune imwe nharaunda. Which immediately begins to threaten his existence. Inotanga kurwisana neuvepo hwake. And because the environment is not friendly, nekuda kwekuti nharaunda yacho haina kumuitira zvakanaka, and the environment is uncontrolled, uyezve haina kuchengetedzeka, the child cannot survive in that environment. Mwana haararame munharaunda yakadaro. So immediately the child is placed in an incubator. Saka vanokurumidza kumuisa muincubator. Why? Because in the incubator, chikonzero muincubator it is a controlled environment. inharaunda yakagadzirirwa izvozvo. There are places where you die early. Kune nzvimbo dzaunofanira kukurumidza. There are places where you live longer. Kune nzvimbo dzaunorarama kwenguva refu. Fearing God is the place inzvimbo that keeps you long on earth. inokuchengetedza mazuva akawanda panyika. Respecting others Kuremekedza vamwe is a place where you can survive. inzvimbo yaunorarama. Don't make a mistake. Usapakanganise ipapo. Never look at yourself as the wisest person on earth. Usazvitarise sewemuchenjeri kudarika vose panyika. You are only wise in your own territory. Uri muchenjeri munharaunda yako chete. Outside of your territory, somebody can outsmart you, Kunze kwenharaunda yako kuna anogona and you kukukurira can be ikoko. killed at any time, Unogona kuurayiwa chero nguva. because it is a land beyond your borders. Nekuti inzvimbo iri seri When you are kwenharaunda. there, you don't know what to do. Unotobvunza kuti magaraji ekuno kwari kupi? Ndava uzive inyika yevamwe. Kana Mahotera ekuno urikoko kwari hauzivi kupi? zvekuita, you have to Nei, ask. ko zvimbuzi zviri kupi? Ndava haizi nyika yako. You have to ask for the restrooms, you have to ask for the hotels, because Because you don't know it's a unoaona new territory. matoiletsi akamira. Because you see the restrooms there. Akanyorwa mazita uri kuchina, but hauzive kuti pakanzi vakadzi, pakanzi varume, ndapa inyika yevamwe. They are there written in Chinese, labeled men and women, but you can't tell which is which. Unonopinda mauridza mhere, mapurisa auya, woendwa newe. You may get into the wrong one, and Vanozvinzwa vari kuno kumusha havatende. those that hear it and yet they are here, they will never believe. Vanongoti ameni kwamangaona machaina. They will say, we don't know, maybe it's seen. So in a place that does not belong to you, humble yourself Munzvimbo and submit isiyako, yourself to people in that place. zvideredze. Hazvimbonetsa kuti upromotwe iwe. Hazvinetse izvozvo izvi. It is not difficult for you to be promoted. Zviise pasi pevaridzi venzvimbo iyoyo. Humble yourself before the owners of that territory. You meet your boss, Ukaona mukuru wako basi, tell him you are my boss, muudze kuti uri mukuru wangu. and mean it from the bottom of your heart. Zvirevesa kubva pakadzika-dzika pemwoyo wako. And that's a reality. That's the reality. Ndiye boss. Nekuti ndo zviripo, ndiye mukuru Kana ari wako. anokutambirisa ndiye boss. If he's the one that pays your salary, he is your boss. Ndati kana ari anokutambirisa ndiani? I said if he is the one paying your salary, he Ukaona is ari your boss. boss achikupa salary, but maakumba muri tu nemukadzi wako motanga kunyeya. But wapedza kunyeya ukuona mangwana uchimukira futi kuenda kuna boss iye. Haazokudzako mukadzi wako, but aritoona kuti baba hadzina kunyazoti kwesera. If you take time to gossip about your boss with your wife and then later you go to that same boss, your wife can tell that there is something wrong with you. You are sick. Uri murwere. Because after doing that, Nekuti mushure mekuita izvozvo, you have triggered the spirit that you can't see, wamutsa mumwe mweya wausingaoni, that runs ahead of you. unomhanya mberi kwako. And when your boss is about to promote you, Kana mukuru wako ada kukusimudzira, the accuser of the brethren will then appear in that meeting. mupomeri wehama anomira pamberi pemukuru. And you will be accused. And you'll be doing the same job
for 40 years, 50 years, no promotion. wopomerwa woita basa rimwe chete kwemakore 50 pasina kusimudzirwa. Respect your boss, pray for him. Even when he's not there, pray for him. When you do that, there is an anointing that leaves you. It goes to your workplace. Remekedza mukuru wako, The munamatire. next time your boss looks at you, there is favor. There is genuine love on your face that he sees. Panguva inotevera wadaro mukuru wako akazokutarisa anoona rudo runorevesa. Anokushayira kuti ndomupa papiko munhu uyu. Iwe ndikungonzwa kuti uri kuita chiko izvo nezvemazuva ano. Uri mudepartment ripi? Let me see. Kutambura. You'll be at Kutambura kukutsvagira kuti try and find promotion for you. Why? Because when you love a person genuinely, Chikonzero kana uchida munhu nekurevesa, the love produces an aroma from your body. Rudo runonzwika. rudo rune zvinonhuhwira zvinobva pamuviri wako. I can give a very good example. Let me give you a perfect example. Wakabona kamwana kako kakauya kachimhanya. Dedi kana mama. Have you ever seen if your child comes running to you Akakuhaga. and he or she hugs you? When you are hugged by your own child, Kana wambundirwa newako mwana, the feeling, zvaunonzwa it is so genuine. munyasonzwa kurevesa. Manguva kanomhanya kwauya ndobva ndakasumudza ndokadai ndokati vakanditi nehuro. Then they put their hands around my neck. Even when the hugging time is over, Kunyange nguva yekumbundira yapfuura, wakunopfudzunura kudai wonzwa kuramba kakati kwati. as you try to undo the hug, you find them sticking on. You feel it right inside. Unozvinzwa mauto. The love of a child. Rudo rwemwana wako. But the hagwa nanga achikunyeya. But let somebody that was gossiping about you hug you. Tangu akambundikira chimuti. It is as if you are hugging a tree. Ndozvino vanhu zvavasingazivi kuti rudo runonzwika. Most people don't know that love can be felt. There are people on earth today Kune vanhu panyika ino nhasi responsible for your promotion, vanokonzera kuti usimudzirwe, and they are waiting for you to love them. vakamirira kuti uvade. And after loving them, they will smell the favor of God on you, Mushure mukuvada vachanzwa munhuwi wenyasha dzaMwari pauri, and they will move you into your rightful place. vokuendesa panzvimbo yako chaiyo. Those people. It's not entirely up to God. Hazvisi kuna Mwari chete. You can seek favor with people. Unogona kutsvaka nyasha navanhu. What does the Bible say? Bhaibheri rinoti kudii? Tsvagai rugare nevanhu vose. Seek peace with all men. Pasina iro hapana angaonani. For without that, no one can see God. Hapana kunzi rugare naMwari. Hapana It doesn't kunzi say rugare peace naMwari. with God, Tsvagai rugare nevanhu. but it says seek peace with Iwe all uchida men. kuzogara naMwari zvanzi tsvaga rugare kwete naMwari but nevanhu. You want to stay with God, but God is ordering you to seek peace with all men. Kupfuma kwako panyika Your prosperity on this earth nesurvival yako yese panyika, and your survival on this earth, it matters who loves you. zvinoenderana nekuti wadiwa nani. On earth, it matters Panyika pano who is in your circle. zvine basa kuti ndiani ari pedyo newe. If you will ever open your mouth and say, andina basa nevanhu, Ukavhura muromo wako ukati I don't care about people, there is only one person kune munhu mumwe chete chete present on earth panyika ino who can honestly say that statement and he means it. It is the devil. anogona kutaura muromo iwoya achirevesa ndiSatani. That statement can never come from God because God cares for people. That's why he created them. And the devil is trying to destroy them every day because he doesn't care about people.
wakaipa ari kuedza kuvaparadza zuva rega rega nekuti haana haanyanga navanhu. It is very important Zvakakosha chose that you begin to identify people at the beginning of this year. kuti utange kunongedza vanhu pakutanga kwegore rino, People that are somehow linked to your promotion. vanhu vane chekuita nekusimudzirwa kwako. How do I know them, prophet? Ndinovaziva sei muprofita? You know the person that you want to become. Unoziva kuti unoda kuva ani. Somebody has already become that. Pane mumwe atovako kare. Begin to admire those people. Tanga kufarira vanhu ivava. Handisi kukusiya uri murima ndikutokudza metsi dzacho kuti unobuda sei. I'm not leaving you in the dark. I'm giving you a formula of how to get there. You can't tell me that you want to be a billionaire. Haungandiudze kuti unoda kuva muzvina mabhiriyoni. Iwe hauna one word rabillionaire unoziya. But you have not a single word that you know from the Nemabhuku billionaire. avakanyora. Even the books that they wrote. Myself, I don't like reading. Ini pachezvangu handifarire kuverenga. Kudai. I know my strength and I know my weaknesses. Ndinoziva kune simba rangu, ndinoziva kune utera hwangu. My strength is listening. Nesimba rangu kuteerera. So I get a book Saka ndinotsvaka bhuku converted into audio. ndoriisa Instead of reading, kunzwika. I'm listening because I know my strength. So know yourself. Saka So when zvizive I'm listening, I'm reading. kana ndichiteerera Because I have identified myself and I know my space. If I go beyond my space ndikabuda munharaunda mangu and I start reading, ndotanga kuverenga. it will take me 1 year to finish one book. Zvinotorera gore rimwe chete kuti ndipedze bhuku rimwe chete Because that's not my sphere, that's not my territory. nekuti haisiriyo nharaunda yangu. But I'm just trying to let you know that if you are going to be elevated by God, Ndiri kungoedza kukuzivisa kuti kana uchizosimudzwa naMwari, where God is going to place you, there are people there already. Mwari kwaachakuendesa kune vanhu variko kare. What have you said about them, even publicly? Wakati kudii pamusoro pavo kunyange pane vanhu. Eh? Ukasvika bosi wako achinyewa. If you get to a particular place and they are gossiping Chero about your boss, kanovaudza kuti mamuchinyewa wanda kuziva kuti wati kudii panguva chidaro. even if you report the gossipers, your boss also wants to know what was your contribution there. Imagine one day Ngofunga rimwe ramazuva paunorekodwa usingazvizive when you'll be recorded unknowingly uchitaura good about your boss. talking good about your boss, Somehow zvosvika kwaari. and it gets to him. Kuti mukomana uyu anga achizviziva kuti handipo, but this is what he's saying in my absence. And he says, this guy knew I was not available. Asi ndo zvaari kutaura izvo. If you do what is good today, somehow, one of these days, Ukaita zvakanaka nhasi, rimwe ramazuva, payment will find you out. mubayiro uchakutsvaka. Somehow. So how do I get there? Saka ndinosvika sei ikoko? Who is there already? Ndiani ariko kare? What have you said? What have you learned from him? Chii chawadzidza kubva kwaari? So I was talking to one of the pastors, Ndaitaura nemumwe wavafundisi. and he said, in this place, there is a guy who is doing very well in business. Akati munzvimbo ino mune muzvinabhizimisi ari kubudirira chose. And this pastor said to me, Mufundisi ndokuti kwandiri, why am I calling him a pastor? He's not even a pastor. haasitori mufundisi, But he is serving. asi ari kushumira. He doesn't have an assembly. Haana sangano. Like I said, he's not a pastor. Sezvindataura, And he said- haasi mufundisi. I had an opportunity to meet this guy only once. Ndokubva ati ndakava nemukana wokusangana nemuchinda And wekamwe he said to chete. me, I was coming from the shop Ndokuti ndaibva kumagrosa, and I saw him parked outside. ndokumuona akamisa motokari yake panze. And in this territory,
munharaunda iyi not many people were actually doing good in business except this guy. havasi vazhinji vaibudirira mabhizimisi. And there were so many people under him that he was training. anga aine vanhu vazhinji vaaidzidzisa. So this man was telling me, he said, when I saw him coming, munhu uyu ndokundiudza akati pandamuona achiuya and he said I was standing next to his car ndandakamira pedyo nemotokari yake and I had to wait. ndokubva ndamira. And when he finally arrived, paakasvika I congratulated him. ndakamukorokotedza. I said, this is the most beautiful car I've ever seen. ndikati ndo mota yakanaka kudarika dzose pane dzandakamboona. Thank you for making this city glorious. makaita henyu nekunakisa kushongedza guta redu rino And giving hope to the younger generation that they can still make it. nekupa tariro kune vechidiki kuti vanogona kubudirira. Because in a land where everything else is going down, you want to look up to somebody. nekuti munyika yekuti zvose zvimwe zviri kudzika unoda kutarira mumwe munhu. And then I shook his hand. I said, young man, what you said there, it is probably his first time to hear those words. ndakakwasa roko rwake ndikati zvawakamutaurira ipapo zvichida ndoke kutanga kuti anzwe mashoko iwayo. Because hard-working people are always under attack everywhere they go. nekuti vanhu vanoshanda nesimba vagara vanorwiswa kwese kwavaenda. Maybe you are the first man zvichida ndiwe wokutanga to congratulate him over his achievements. kumukorokotedza nezvaakagona. And that man, because he is rich, he will never forget. I know rich people, they never forget such words. munhu iye inoda kuti wakapfuma hakanganwe mashoko edu. ndoziva vapfumi havakanganwe mashoko akadaro. Why? Because this young man, he wants to be there. chikonzero wechidiki uyu arida kuva. So before you go there, God will bring people before you who are already there. mwari anokunzira vanhu variko kare. Hello. uriko here? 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 If you check your Facebook, tikatarira pafacebook can pako, people tell really kuti munhu wakamboadmire zvakambotaurwa newe statement yako about somebody who has achieved more than you? Vanhu vari pedyo newe vanozivawo here zvaunoda? the people that are close to you, do they know what you want? Kune vanhu vano internalize There are people that internalize appreciation and love. They cannot express it. I don't know how they are born. They just cannot express. their appreciation and love. havagone The kuzviburitsa. only thing that can come out of them is hate. Kana vagumbuka ndo pavanoputika. But kana Kuda mavari chete you kugumbuka. take them to the most beautiful place, anobva ipapo pasina chaataura. unoenda kunzvimbo yakanakisisa kudarika dzose. Unomira pamberi pakapa wakapfeka Remains quiet. yakadai, yakadhura, yakasonwa zvakadai, ugochinja maarea nechine kumuratidza haataure. You may be smartly dressed, you'll never comment. Huh? There is something that should always come from you. pane chinhu chinofanira kubva mauri. Mai vasati vauya panapa ndandakagara zvangu ndikugerwa. Before mama came Vari here, kufanira kubuda vauya kuchechi votanga kunamata, but havana kunanga kunoku, vananga nepananga ndichigerwa. she passed through Kana munhu arumirizika this way. mirizika. I was having a haircut. Ndari kupfuura pfuura pagirazi apa chii chiri kuitika. Kuda kuonekwa. She was all over the place and I was wondering until I deduced that she wanted to be seen. Havana kumbobvunza kuti ndiri sei, kungomira. She never asked, how do I look? She just stood. Murayiro unoti kana waona, taura. There is a law which says, when you have seen, speak. Hakuna chinhu chichakurwadza muupenyu There is nothing that will be more painful in life kuti uchaita chinhu chinokudhurira. that you'll do something that is very expensive Vanhu vese vari around you vakutadza kuzviziva. and everybody around you does not come to know of it. You help people and they don't appreciate you. Unobatsira vanhu havatendi. Ashona oti unorera imbwa nomukaka.
mangwana. There is a Shona proverb that says, the dog that you feed today will bite you tomorrow. Right now, 90% of your enemies are people that you have helped in the past. Zvikamu makumi mapfumbamwe kubva muzana zvevanhu vakakuvenga, vanhu vavakatombobatsira. So kubva nhasi, From today, tanga kunyora list revanhu vese vauri kubatsira kubva nhasi. Vanyore. start to write a list of all the people that you are And helping. your enemies, your worst enemies will come from that list in the future. Vavengi vako vakuru vanobva pamudonongedzwa iwoyo. That's the principle. Ndo- Devil will never surprise you. Haumbofa wakazoita enemy nyowan. Yavanobvunza kuti anombunzani? Wakaipa Your hapo kupa best muvengi mutsva. enemy uri kumufeedha nemukaka today. Muvengi wako mukurusa, you are feeding him on milk today. I don't forget kuti vanhu vangane vandapindira mukati ndichiprofita. Mukati vawanda izvinhu izvi. Handibate microphone ndopinda mukati ndotaura kuti please handizoda kudestroya imba iyi. But iwewe nemukadzi wakoyo ende yamunogadzisa nyaya iyi. Uri kurara namainini iwewe. Utonasisa wacho achitovhunduka. Havazvizivi. Ndoti iwe ukachiramba murume wendava ndakuprofita, Mwari hafa akataura futi nehafa akakudza chimwe chinhu chakavanzika. Saka muri busy muchiimba, muchikuza muri. Isi tiri kubatsiranawo kuti ukarambira murume zvandataura izvi, waudza Mwari kuti mangwana musandiudze chimwe. That's a wrong way of responding to the voice of God. You don't get angry with God when He reveals something to you. Hautsamwire Mwari kana akakuratidza zvinhu. Ona munhu achibreak achibowa. See somebody breaking down. Uri kucheme zvonzi munin'ina wangu kubva kakadai. Kakadai here. Untorera murume. They begin to say, I looked after my young sister from a very tender age. So How I'm can going she to take help away you my husband? identify your enemies in 2018. Saka ndichakubatsira kuti uzive vavengi vako mugore ra2018. They are people that you are helping today. Vanhu vauri kubatsira nhasi. Today. Today. Nhasi. Chati do one day wakabata shaya zokuti You'll be pondering one day asanga asina kufitwa. and you'll say it is very much unlike him. The devil does not use strangers. Wakaipa hashandise vausingazivi. You will find somebody in your territory. Uchawana mumwe munhu munharaunda yako. But I pray God will give you wisdom. Asi ndinonamata Mwari uchakupa uchenjeri. I said, I pray God will give you wisdom. Ndinonamata kuti Mwari uchakupa uchenjeri. I am already praying for you that God is giving you wisdom. Ndiri kutokunamatira izvozvo kuti Mwari uchakupa uchenjeri. There are plots and plans of the enemy against you this year, Pane urongwa hwevakaipa hwakatarisana newe mugore but rino. all of them shall come to nothing. Asi zvese izvozvo hazvina kwazvichaenda. I understand the mind of the devil to a certain Ndinonzwisisa extent. pfungwa yewakaipa kusvika pane chimwe chinhanho. He doesn't want you alive. Haadi kuti unge uri mupenyu. Iwe uri kuuya panapa uri kufunga kuti Satani ari kundishayisa mari wotofunga kuti ndo nyaya hombe yakakurongera. No, he doesn't want you alive. You think the big issue is the devil is blocking your prosperity. Haadi kuti uve mupenyu. But I can assure you Asi there ndinokusimbisa is enough security around you kuti in this wakachengetedzwa zvakakwana. 2018. Usazo zvinzwa from someone else, zvinzwe from me. The devil doesn't like you. Hear it from me.
wakaipa haakufarire. And he will express himself through people. Anozviratidza kuburikidza navanhu. But be strong. Because when they think you are now going down, Pavanofunga kuti waakudonha, in actual fact, you'll be rising up. unenge waakutosimuka. Mwari wedu anotena zvinhu upside down. The God that we serve turns things upside down Kana the right side up. or the right side up. Pavanoti wakuenda pasi, When they think you are going down, pasi pako ndounenge kuri kudenga. their bottom is the upside. It cannot end like this. Hazvipere zvakadai. I'm saying it cannot end like this. Ndiri kuti hazvipere zvakadai. It cannot, what the devil has done so far against your children, against your health, pautano hwako, against your education, pafundo yako, against your career, pabasa rako, everything is broken down and you think it can just end like this? unofunga kuti zvinopera zvakadaro. No. Kwete, This is your space. inharaunda yako iyi, This is your space. inharaunda yako iyi. I pray this afternoon Ndinonamata masikatano that favor moves around this auditorium. kuti nyasha ngadzitenderere muchivakwa I chino. pray the hand of God moves in the tents. Ruoko rwaMwari ngarufambe kumatende. Pick some individuals Nongedzai vanhu who were called some nobodies by the community. vainzi vana munhu pasina munharaunda dzavo. Somebody who is in a hopeless situation. Munhu asisina tariro. You have been told by several people that you will amount to nothing. Wakaudzwa navanhu kuti hausi chinhu. Today is the day Nhasi ndiro zuva. God is making you somebody. Mwari ari kukuita mumwe munhu. Out of your desperate situation, Kuburikidza mukumanikidzwa salvation is coming. Salvation is coming. Ruponeso rukuya. Salvation is coming. Ruponeso rukuya. Dominion Chikuriri is your assignment this year. ndo basa rawakatumwa mugore rino. Azvina mhosva kaarea ikako. It doesn't matter in that particular area. Kane vamwe vakambokatanga. There are some that have started. Iwo kana wapinda imomo dominate. When you enter that space, dominate it. Announce your presence. Shambadza uvepo hwako. Appreciate the people that you find there. Tenda vanhu vaunowana ipapo. But Asi tell yourself, I have come zviudze ndatouya. and I belong here. Ndiriwe pano. And no one is ever going to push me out of this space. Hakuna achandisairira kubva Because munharaunda. that career of yours and that business of yours Nekuti basa rako nebhizimusi rako is a divine idea. ipfungwa yakatobva It is a kumusoro. divine idea. Ipfungwa yakatobva I kumusoro. say it is a divine idea. It is from God. Ndati ipfungwa iri kutobva kuna Mwari. Ndosaka uchiona dzimwe nguva unoti ukatanga chinhu chikaramba wochita choramba uchingo ndo area yakozvo. This is why you find yourself, no matter how many times you fail in getting something, But I pray for you this continue time around. steadfastly. Ndinokunamatira kuti rwendo runo You can't fail. haufoire, You can't fail. haufoire, You can't fail. haufoire. I pray as long as I stand here Ndonamata ndichiramba ndichimira pachete as a prophet of God semuprofita waJehovha with a proven record of accuracy. nezvinonongedzereka. Your eyes will see it. Meso ako achazviona, Your hands will handle it. maoko ako Your achazviona, body will experience it. muviri wako And uchazviona. nothing, the devil cannot do anything to stop you from that. Wakaipa hana chaangaite kuti akumise. Kanzwa Bible richiti When you hear the Bible say, hakuna shoko rake rakawira pasi. none of his words fell to the ground. Hapana kunzi raMwari. It is not referring to God's word, Pakanzi rake muprofita Samuel. but it is referring to the words of the prophet Samuel. None of his word, his
word. kuna shoko rake rimwe. The word that I'm releasing over your life today, Shoko randikuregedzera pamusoro peupenyu hwako nhasi it will never fall to the ground. hariwire pasi. Hazvizofi zvakataurwa kunzi. It will never be said. Onai magumo ake asiyana nezvakataurwa neshoko raMwari. See how his end is different from the word spoken over his life. No. Kwete. I'm here Ndiri pano to groom you and to mentor you. kuti ndikurere, ndikudzidzise, And help you ndikubatsire, not to discover me but to discover yourself. kwete kuti uzive ini asi kuti uzvizive iwe. And that is my business. Ndo basa rangu iroro. And I'm here for that. Ndiri pano nekuda kwaizvozvo. I don't want to help you today Handidi kukubatsira nhasi, and tomorrow mangwana I don't find you in the presence of God. ndokushayiwa muuvepo hwaMwari. Any opportunity that I get, Kana wese wandawana, I try to help as many people as possible. ndinoedza kubatsira vanhu vazhinji. Why? Sei? Because I feel Nekuti ndinonzwa I'm called by God to do so. kuti ndakadanwa naMwari kuti ndiite saizvozvo. I'm just trying to let you know Asi ndiri kuedza kukuzivisai that I'm here kuti ndiri pano for the young and for the old. kuvadiki navakuru. If you want to arrive well, Kana uchida kusvika zvakanaka, I'm at your service. ndiripo kuti ndikubatsire. This anointing will save you this year. This grace will protect you this year. Nyasha idzi kuchengetedza. This anointing will make you fly this year. It will never let you down. Understand me? It will never let you down. I say it will never let you down. I say it will never let you down. This anointing will never disappoint you. Do you believe what I'm saying is coming from the Lord? Well, if you believe, let your shout be the loudest. Let everyone hear it. Heavens are open and your glory we see.